tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Tinoimba Mwari vari kuropafadzai pamunonzwa shoko rawo. Svondo rino toda kutenda Mwari pamusoro pemisangano yatakaita. Wekutanga wanga wari musangano wevafudzi wemachechi wakaitwa svondo rapera. Wechipiri wanga wari musangano wevakuru wemapoka unonzi ICLC watakaita zvisvondo rapera. Toda kutenda Mwari nokuti yakava nguva yekusimudzirwa, yekuvandudzwa uye yataitungamirirwa mugwara rekufamba naro. Ngatitendei Mwari. Baba, tinokutendai nemukana wamakatipa wekunzwa shoko renyu, wekudzidziswa, uye makatipa mukana Baba wekuti tungamirira mugwara ratinofanira kufamba naro. Tinokutendai nokuti kuenda mberi takaona chiedza kubva mushoko renyu, takaona chiedza kubva mudzidziso dzamakatipa, uye tinoenda kunoita zvikuru mukati menyika muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kutenda zveMwari, iye zvino tadzoka taakuita basa rezvatakadzidziswa, uye taakuita zviya zvatakadzidziswa tichizviisa mumabasa. Saka toda kuti tinamate kuti panzvimbo dzatiri idzodzo tigone kuita kuti vanhu vauye kuimba yaMwari, tidzidzise vamwe zvatakadzidziswa muzita raJesu Kristu. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nokuti makatipa mukana wekudzidza shoko renyu, uye patiri tinodzidzisa vamwe, tinosumudza mazwi edu, tinodzidzisa zvatakadzidzisa kuti nyika izive Mwari, kuti chiedza chenyu chitekeshere munyika, munzvimbo dzese dzakatikomberedza muzita raIshe Jesu Kristu. Tinokutendai Baba nokuti taane simba, taane uchenjeri, taane kuzodzwa kukuru kukabva mukudzidzisa kwamakatiita muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kunamatazve panguva ino, tonamata nendimi kunyanya, tichigadzirira mwoyo yedu kunzwa shoko raMwari apa tiri kunzwa dzidziso kubva kumufudzi wedu, mufudzi Brighton. Ngatinamate. Hariboko shikeri moko zotori bakara moko shika ribo masanta ramoko zotori bakara moko shika ramo zotori kasantori baka shaka ribo zibra mashokreba masikeri maka shaka raba zotori maka santori baka shika masiteri moko zotori baka shaka ribo masanta rika santori maka shaka ribo baba santori maka zoto ria maka shikeri boko zotori maka santa haribo tinotenda. Panguva ino tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chanhasi cherhapsody, chiteererwa nekuimba nekurumbidza Mwari. Patinenge tichiimba tichirumbidza Mwari pamwe chete, mushure maizvozvo tichanzwa chidzidzo chanhasi kubva kumufudzi wedu, mufudzi Brighton. Muye nenguva yakanaka. Chidzidzo chedu cherhapsody chanhasi, musoro weshoko unoti vanokusunda kuita zvino. VaFiripi 2:13 inoti, nokuti ndiMwari unobata mukati menyu kuti mude uye muite kuda kwake kwakanaka. Ndima iyi inofadza zvikuru. Mwari ndivo vanoita kuti tifarire kuita zvavanoda. Ndivo zvekare vanotisunda kuzviita. Mweya Mutsvene ndivo Mwari ava. Ndivo vanoshanda vari mukati mako. Ndivo vatinawo panyika pano. Vane basa ravanoita muupenyu hwako. Rimwe rebasa iri kukusunda. Vanokusunda kuita zvinofadza Baba. Saka iwe haufaniri kunetseka kuziva zvinofarirwa naMwari Baba. Haufaniri kunetseka kuzviita. Asi zvinhu izvi zvakasiyana nezvinofungwa nevamwe vanhu. Vanhu ava vanotaura vachiti, kana Mwari vachaita kuti ndiite zvavanofarira, ndichazviita hangu. Asi kana vakasandisunda, zvinoreva kuti havadi kuti ndizviite.
Saka ndichamirira kuti vandisunde kuzviita. Izvi hazvisi izvo zvataverenga muna vaFilipi 2 ndima 13. Ndima iyi inotidzidzisa kubatsirana naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndivo vakadzidzisa izvi. Vakashandisa apostora Pauro kuzvitaura. Mweya Mutsvene vane basa ravanoita matiri. Vanoriita muupenyu hwedu. Asi iwo unofanira kuvarega vachiita basa iri. Vanoriita kana uchifambidzana navo, vanoriita kana uchidyidzana navo. Kudyidzana navo kwako kunofanira kugara kuchiwedzera, ndiko kuti vasununguke kushanda mauri, ndiko kuti vaite kuti ufarire kuita zvinofadza Mwari. Iwe hauzonetseki kuita zvavanofarira, unozozviita nguva dzose. Ivo vanenge vava kugona kukusunda kuzviita. Izvi ndizvo zvatinoratidzwawo namuprofita Ezekieri. Tinoverenga mashoko aya muna Ezekieri 2 ndima 2 akati, zvino akati achitaura neni, mweya ndokupinda mukati mangu, akandimisa nemakumbo angu, ndikanzwa akanga achitaura neni. Mweya Mutsvene vanogona kuita kuti usimuke, vanokusimudza kuti uite chimwe chinhu, vanogona kuita kuti utaure, asi iwe unenge uri kuziva zvaunenge uri kuita izvi. Havazongokusimudzi usingazivi, havakumanikidzi, kwete. Unenge uri kuziva zvinenge zviri kuitika izvi. Unenge uri kuziva kuti ndivo vari kukuitisa zvinhu izvi. Haleluya. Namata mashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ava chipo. Chipo chinoshamisa zvikuru. Ndiyo vanonditungamirira. Vanoita kuti ndiite zvinhu zvakaisvonaka. Ndine njere dzenyu. Njere idzi isimba. Isimba rinoita kuti ndikure. Isimba rinoita kuti ndibudirire. Isimba rinoita kuti ndikunde pazvinhu zvose. Ndinodlidzana nemi. Nokudaro ndava kugona kunzwa inzwi renyu. Handichaiti nharo pamunondisunda. Mabasa enyu ava kuitwa mandiri. Ava kuitwawo neni. Mabasa aya akaropafadzwa. Zvinangwa zvenyu zvava kuitwa mandiri. Zvava kuitwawo neni. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi, vaHebheru 10 ndima 7 naEzekieri 3 ndima 12. Simudza maoko ako, urumbidze Mwari, nokuti ndiye woga wakarurama. Simudza maoko ako, urumbidze Mwari, nokuti ndiye woga wakarurama.
Haleluya. Ndinoda kutenda Mwari zvikuru nokuda kwenguva yatawana ino yekuti tisangane ndokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Ndoda kutenda mufudzi Chris mutungamiriri wedu vanotipa mukana iwoyo wekuti tisangane svondo rimwe nerimwe tichinamata Mwari zvisinei kuti tiri kupi, zvisinei kuti takabatikana zvakadini. Saka ndiri kuchingamidzai kumunamato wedu wesvondo rino. Haleluya. So kukutaurirai kwatakaita musvondo rakapera, takakutaurirai kuti musvondo rino tichange tichikutsanangurirai shoko rechiprofita remwedzi wachikunguru. Tava mumwedzi wachikunguru, tichange tichitsanangura shoko rechiprofita ratakapiwa nomufudzi wedu, muprofita wedu, mufudzi Chris Oyakilome. Vakatipa shoko irori. Haleluya. Mufudzi Chris, sokuziva kwabakaita muzviziviso zvatanga tiri kukutumirai neminamato yatanga tiri kutumirai musvondo rose, sokuziva ikoko vakatitaurira kuti mwedzi uno wachikunguru mwedzi wekukura nekuwedzera nekupararira. Haleluya. Mwedzi wekukura nekuwedzera nekupararira. Regai ndikuverengerei ndima yavakashandisa, Isaya 54 ndima 2 kusvikira 4. Isaya 54 ndima 2 kusvika 4. Kwanzi kurisa nzvimbo yetende rako, ngavatatamure maketeni eugaro hwako, usarega urebese mabote ako, usimbise mbambo dzako, nokuti uchapararira kuruoko rworudyi nokuruboshwe. Vana vako vachagara nhaka yavahedheni, vaite matongo agarwe. Usatya, nokuti haunganyadziswi, uye usakanganiswa, nokuti haungavi nenyadzi. Nokuti uchakanganwa kunyara kwoumhandara hwako, haungazorangariri kuzvidzwa kwouchirikadzi hwako. Haleluya. Haleluya. Kwanzi kurisa nzvimbo yetende rako, ngavatatamure maketeni eugaro hwako, usarega urebese mabote ako, usimbise mbambo dzako, nokuti uchapararira kuruoko rworudyi nokuruboshwe. Vana vako vachagara nhaka yevahedheni, vaite matongo agarwe. Haleluya. Ndo ndima dzakashandiswa kutsanangura shoko rechiprofita irori. Saka mufudzi Kristu vakatitaurira kuti mwedzi uno mwedzi watiri kukura, mwedzi watiri kuwedzera, mwedzi watiri kupararira, muchirungu kwanzi expansion. Haleluya. Saka ndo zvaunofanira kunzwisisa, ndo gwara ratava kufamba naro mumwedzi uno. Saka zvinorevei kwauri iwe? Izvi zvinoreva kuti uchaona kukura muzvinhu zvakawanda mukati meupenyu hwako. Uchaona kukura nokuwedzerwa parutendo rwako. Mwedzi wauchaona kukura pakutenda kwako, parutendo rwako, pachikristu chako. Mwedzi wauchaona uchikura nenzira yawanga usati wakamboona uchikura. Uchaona kukura ikoku nokuwedzera ikoku muufumi hwako. Shoko rechiprofita zvimwe zvinhu zvarinoita ndezvokuti rinotiudza zvinhu zvatinenge takarongerwa naMwari panguva iyoyo yarinobata shoko iroro. Saka zvinoreva kuti mumwedzi unoyu Mwari vari kutivimbisa nokutitaurira kuti mwaka wedu wokuwedzera ndo nguva yako. Kana wanga uchimbozvishuvira kufuma panguva yose iyi, ndo nguva yako iyoyi. Ndo zvinoreva shoko rechiprofita. Paufumi hwako uchawedzera. Kana wanga une bhizinesi rauri kuita, richatanga kungowedzera nokukura zvisina simba rako rakawanda mukati. Ndo zvazvinoreva. Pane dzimwe nguva dzatinokura nokuwedzera nokuda kuti tasadharara, tashanda chaizvo chaizvo. Asi kana shoko rechiprofita richiuya saizvizvi, rinenge richireva kuti pane nyasha dzaMwari dziri kushanda, dzinenge dzichiita kuti pazvidoko zvaunoita iwewe unowana zvikuru mazviri. Haleluya. Ukadzvara modzi imwe chete, pari kumera modzi 5. Mbosunda zvishoma shoma, kana kuti pawaimbosifanira kusunda nesimba rakawandisa kuti ufambe, iko zvino ukangosunda shoma shoma chotokunguruka chotoenda chega. Haleluya. Haleluya. Pawanga uchimbosienda uchida kutengesa zvinhu, kuda wanga uchisitengesa, kuda unomusika, wanga uchisitengesa ngatimboti madomasi, wanga uchitengesa madomasi 20 pazuva rimwe chete, iko zvino uchapinda pasina zvawanyanya kuita.
zuva risati ravira watopedza saga rako ramadomasi, watopedza saga rako romuriwo, waakutonodzokera kumba unotsvaka umwe muriwo kuuya nawo kutengesa. Saka ndokuwedzera kwaunenge uchiita ikoko, chiwedzera kumabasa kwako. Saka kuwedzera uku kuchange kuchionekwa paupenyu hwako muzvinhu zvakawanda nenzira dzakawanda-wanda. Kukura ikoko kuchange kuchionekwa muupenyu hwako muzvinhu zvakawanda nenzira dzakawanda dzakasiyana-siyana. Basa rako charo raunosevenza, Mwari vari kukuvimbisa kuwedzera nokukura nokupararira. Haleluya. Mukurumbira wako, mbiri yako iri kuwedzera. Hausi kuzongozikanwa panzvimbo imwe chete, nokuti Bhaibheri ratitaurira pamusoro pokupararira, nokuti kukura uku kune kupararira mukati. Asi ungazvibvunza uchiti kokupararira kwacho kwekuri kupararira kwakaita sei? Mbiri yako inogona kufamba. Une business rauri kuita, une mabasa auri kuita, une zvinhu zvaunozikanurwa. Zvichasvika kure, mbiri yako ichasvika kure, mukurumbira wako uchasvika kure, guhu rako richasvika kure. Zvinokubetsera izvozvo kana guhu rako richisvika kure. Ndokuti mabasa ako akure. Ngatimboti uri kutengesa zvinhu zaizvozvi, ngatimboti kuda unogadzira zvinhu, unogadzira migomo, unosona hembe, unosona nhumbi, une chitoro chaunacho. Kana mbiri yechitoro chako, mbiri yemabasa ako amaoko ikasvika kure, kureva kuti vatengi vakutowanda. Ndokukura, ndokuwedzera kwaunenge uri kuita ikoko. Haleluya. Nyangwe somukristu unenge uchiwedzera saizvozvo, uchiwedzera somukristu parutendo rwako, mbiri yako yechikristu ikawedzera, zvinoreva kuti uri kuzounza mweya yavanhu vakawanda kuna Mwari. Imbozvifunga iwewo ukazikamwa munzvimbo yaunogara kuti iwe ndiwe mukristu anonyatsoziva shoko raMwari. Vakaziva vanhu vakawanda, handi vanenge vakuuya kwauri vachizotsvaka kuti tinamatirewo, tidzidzisewo shoko raMwari, tibatsirewo pakunamata kwedu. Ndo zvavanenge vakuita izvozvo. Saka ndo zvatiri kuvimbiswa mumwedzi uno wachikunguru. Haleluya. Saka takuita sei kuti ugadzirire zvinhu izvi? Ndima taverenga iyaiya Isaya 54 kubva pandima 2 tichienda, iri kutitaurira, anotanga nokutaura kuti kwanzi wedzera nzvimbo yako, wedzera nzvimbo yougaro hwako, tatamura nzvimbo yougaro hwako. Kureva kuti nemhaka hausi kungogara pasi uchiti ndichakura nokuwedzera nokupararira, ndichangozviona zvavakuitika chete. Aiwa, chiita somunhu ari kugadzirira izvo. Zvakafanana nomurimi kana akatarira kuminda yake akaona kuti minda yangu gore rino yakasvibira, ndiri kutarisira kukohwa pakuru. Anoita sei murimi yeye? Anonovaka matura makuru, anonogadzira nzvimbo yakakura yokuchengetera mbeu dzake. Anotanga kana ariwo kunotenga masaga, kuda gore rakapera wakatenga masaga 20 okuzoisa chibage chake, gore rino anoenda unoti aiwa, ndinoda kutenga masaga mazana 200 emasaga, nokuti ndiri kutarisira goho rakawanda. Iwewo wakutarisira kukura, wakutarisira kuwedzerwa, uri kutarisira kupararira, uri kutarisira guhu rako riri kuenda kwakawanda, riri kusvika kure. Wava kufanirawo kukufunga somunhu ari kutarisira kupararira. Mabasa ako, kudai business rako, chirega kufunga padoko, chifunga pakuru. Chirega kuinda kumusika wako uine swanda imwe chete yamadomasi, chiinda nesaga, chiinda negate rese ramadomasi, chitoona kutoti waita zvinhu zvako pakuru. Kuda wangaone chitoro, unotenga unohodha zvinhu zvakawanda uzadze muchitoro ichocho, nokuti uri kutarisira kuti vatengi vachauya vakawanda. Kuda uno musika waunawo, chiuyisa zvinhu zvakawanda kuti vanhu vasazouya vachiwana uchiti hauna zvokutengesa musi iwoyo. Funga pakuru, ronga pakuru, parutendo rwako chizviona somunhu mukuru. Hauchangoverengi Bhaibheri maverengero awasiita, nokuti uri kuona rutendo rwako uchisimukira. Wakutowedzera nguva yako yokudzidza Bhaibheri, wakuwedzera nguva yako yokunamata, wakuwedzera nguva. Hauchauyi kuchechi somunhu ari kuita zvokumanikidzwa kuenda kuchechi. Aiwa, rutendo rwangu ruri kukura mwedzi uno. Takataurirwa namufudzi Kristu kuti ndio mafungira unofanira kunge uchiita. Taura uchiti ndiri kuwedzera mwedzi uno, ndiri kukura mwedzi uno, ndiri kupararira, ndiri kuwedzera pazvinhu zvese.
taura saizvozvo. Kwanzi zuva rimwe nerimwe taura saizvozvo. Ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Zvino shoko raMwari rataurwa kwatiri. Takatoudzwa mwedzi wedu wokukura, mwedzi wedu wokuwedzera, mwedzi wedu wokupararira. Luka yokutanga ndima ya 34 inotitaurira mumabhaibheri mazhinji anotaura achiti kwanzi hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Haleluya. Ndo imwe ndima yatakapiwa namufudzi Kristu yoyo. Hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Kureva kuti shoko raMwari kana ratouya kudayo riri kutoshanda chete. Rikasashanda ndiwe usina kurishandisa. Haleluya. Asi iro ratouya ratovapo, chirishandisa, chiritaura, chirirarama upenyu hwako zvinoenderana neshoko iroro. Haleluya. Ndo zvawaakufanira kuzviudza, ndo zvawaakufanira kuita izvozvo. Waakutarisira kukura, waakutarisira kupararira, waakutarisira kuwedzera, waakutarisira kukura zvausati wakamboona. Haleluya. Saka ndinoda kuti makorokoto kwauri, uno mwedzi wako fara, mwedzi wako hausi kubuda mwedzi unoyu uri mudiki zvawanga wakaita iko zvino. Chitarisira zvinhu zvikuru. Mufudzi Kristu ndo rimwe shoko ravakatitaurira izvozvo. Kwanzi Mwari vachaita zvinhu zvikuru muupenyu hwako. Ndoda kutaurira shoko iroro. Ishoko rakabva muprofita. Kwanzi Mwari vari kuita zvinhu zvikuru mukati muupenyu hwako. Saka gadzirira zvinhu izvozvo. Haleluya. Saka ndoti makorokoto kwauri. Ramba uchifamba nesu saizvozvi. Hausi mwedzi waunofanira kunge uchiregera batana nesu paminamato. Mwedzi waunofanira kuona kuti pese patinotumira minamato, pese patinotumira mashoko kwauri, unoverenga mashoko iwayo, unofamba pamwe chete nesu. Mwedzi wakakosha kwauri. Haleluya. Regani ndinamateko zvino ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwako ndigokupa zvimwe zviziviso. Haleluya. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwegungano randinaro pazuva ranhasi. Notaura chiropafadzo nechikomborero pamusoro poupenyu hwavo, pamusoro poupenyu hwomumwe nomumwe abatana neni pamunamato uno pazuva ranhasi nezita raJesu Kristu. Noti Satani hauna chako mavari. Ndokudzingira kure, ndinodzingira kure urwere huri munyama yavo nezita raJesu Kristu. Ndichaura kuporeswa kwenyama yavo nezita raJesu Kristu. Ndinorayira kuporeswa ikoko. Haucharambi uri mumarwadzo iwayo. Marwadzo iwayo haasi kuramba achienderera mberi mukati muupenyu hwako. Ndinoadzingira kure, ndinoamisa nezita raJesu Kristu. Ndichiti Mwari vari kuita chimwe chinhu mukati menyama yako, mukati muupenyu hwako. Vari kuita chimwe chinhu mukati memari dzako. Vari kuita chimwe chinhu mukati memhuri yako nezita raJesu Kristu. Mufaro uri kuuya mumba mako iwe nezita raJesu Kristu. Mufaro uri kuuya mumba mako muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Haleluya. Haleluya. Saka ndoti makorokoto wapinda chechi saizvozvi, rangarira kupa. Uchataurirwa kuti unopa sei, togara chikurangaridzai. Uchataurirwa kuti unopa sei mupiro wako. Ona kuti wapa mupiro wako. Mwari vakuropafadze. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya tichienderera mberi nokudzidza shoko raMwari nokushumirwa naMweya Mutsvene. Haleluya. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Zvidzidzo zvekuvamba zviri kuenderera mberi. Taurai nevatungamiri venyu kana mufudzi wedu mutange zvidzidzo izvi. Muchida kupa mipiro yenyu neEcocash, rovai nhamba dzinoti *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Muprofita wedu mufudzi Chris Oyakilome vakazivisa pamusangano wapfuura kuti mwedzi mitanhatu yasara yegore ichava nguva yatichawedzera zvakapetwa kana. Izvi zvinoreva kuti mumwe nemumwe wedu ane basa rekuunza kuchechi vanhu vana kana kudarika. Saka kwauri ikoko chitanga kutsvaka vanhu vako vana, upinde minamato navo, utizivise paunenge uri kuita izvi. Chirongwa ichi chichange chichizikanwa kuti Vision 400. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro